Zita rangu ndinonzi Kombo Simplicia Mavhunga. Ndinogara muwadi 23 Chegutu iri mu Mashonaland West. Nguruwe zandina zo Paris ndine 111. Nusanganisira 37 ma south, 3 ma bow, ne vana about 73. Project ndakaitanga 2018. Matambudziko andiri kusangana nawo pakurima nguruwe akafanana nekuti mazuva ano chikafu ndiyo challenge guru. Chibage chacho kuchiwana chiri kunetsa, chatakanga tinacho chapera. Saka kuti wane chikafu chaicho kudzifida inyaya huru yatinetsa. Ukada kunotenga maprices acho akakwira zvekuti ukaenda nhasi mangwana achinja waenda kumangwana wana achinja. Saka kuti unyatso kubudget kuziva kuti ndikunotenga chakati hauna, unotozonoona wasvika ikoko. Kwekudzichengetera dzacho kuvaka mastructures. Takambotanga tavaka ezvidhinha tikaona kuti ei zvidhinha zvacho zvokudhura, simende iri kudhura. Tikazodecide kuti beta tiite magambo. Aya ndo atakatozoona kuti ari nani panyaya dzekudhura. Saka muchiona tini danga rakaita sairori remapoles rezvidhinha takangorimisira kuti tigozowana padzinoberekera kuti tuwana tuya tusadi tusatono. Asi tukangoti kurei takutoshifta dzichienda kupi kumatanga akachipa nenyaya yekuti mari dzacho dzokuvaka zvinhu zvacho zviri kudhura. Pamusoro pokurima nguruve takaona zvakakodzera kuti tisubside chikafu. Takazama kuti titsvage malayers ehuku kuitira kuti mazai tikatengesa tinowana kamari kekutenga chikafu chenguruve. Tarisiro iyi kuproject dai takwanisa kuti value project ikatikwanisira kutibatsira kuwana chikafu. Chikafu ndo chikuru chanyanya kunetsa nemishonga yekuti tinokwanisa kutreata chinguruve dzedu, uyezve nekuexpansion. Tiri vanhu vari kutarisira kuita 100 souls dzinobereka, dzinoda mastructures akadii akawanda. Saka izvo zvino zvatotarisa kuti value project ikatibetsera kunyaya idzodzo. Mamarkets hatisatanyanya kupinda mazviri zvikuru because chinangwa chedu chaachiri chokuti titange tawana nguruve dzakawanda dzinobereka kuti dzigozotipa vana vekutengesa vakawanda. Asi kune shoma dzataita keta kuti toda kudzitengesa. Tiri kuwana maindividuals anouya achishare, tiri kuendawo kumalocal butcheries taclear nguruve dzedu tovaurayira wotengesa. Takatombozama kuti tiende kuKwala yekukadoma zvika takanzwa kuti yavhara. Saka takabva taona challenge huru yekuti todzitengesera kupi. Colcom inonzi inotenga asati tasvika nokuti inenge ine certain number yainoda kuti idi udelivery isati takusvika panhamba iyo. Saka tinovimba kuti tavana vanotibatsira zvisati yamura.